$80 zvakabhadhara kubva 2013 kusvika nhasi. Hakuna kuchinya kana kudada kunodaro. Ndichikutarisa hauna chunhu chauinacho chakutuma kuti uchinye kusvika paextent iwe tochishaya. Zvipinge chaizvo apa chawakaendera kana wakangozvicharwa uri kubva pari. Mamichaji ari kuzivikwa Musha. Musha. Mumusha menyu muchishandisa nzira dzipi? Takatangomupinzawo mumusha kuti somukwasha tachiwirirana kuti haasi zvino nousingabvunzwa ngesakana uya pamuri zvamanya nauya mudari mambuzi nauya mudari mambuzi ndakamhangarira weza chamakamudira takunda ndakamhangarira takunda pamusoro pepfuma yangu ndataura chokwadi changu chezi ndataura chokwadi changu chezi ndataura makwaro kusungwa nehosha ndikataura zvakaishanda kusungwa nehosha vanhu vandinzwe vandinzwe nozvondinzwa dzinodinzva inonzi takunda nauya mudari ramambongezi ndikaita zvandakamangarirwa navakaamanikwa ndataura chokwadi changu chese ndataura makwaro kusungwa nehosha mwari vandinzwe zvindinzwa vachamanikwa ndakuita unowandaudai dauridai ini ndakamhangarira mukwasha wangu ndakamhangarira mukwasha wangu kuti andiroorere andiroora makore awanda ayangotarisira. Ane vana vangani? Netu. Vakamira sei? Mukomana nemusikana. Listi vakamupa here kuroora? Listi chakamupa. Kuwasha akabvisa tsvakirai kunorwe mumusha? Akabvisa tsvakirai. Vangori ndii? Ndikamupinza mumusha ndoona. Saka apa vakarambana here kana kuti? Vana. Listi ranga riripi vana? Mari? Listi ranga riripi? Ndinaro. Tipei? Iwo wakapuwa listi inoati zvazviri kupi? Ya? Mukadoma. Unoita nezvei? Kutaura dede kana kuda kushaina. ndinogoisha mari Ndida zvekuchera mambo kumukorokosa. Ya. Nekaendera mushure muOctober 2013. Pane makore mangani kusvika? 12 years. Kutoratidza kuti very very stable. Hautomboda nyaya yawaitopurwa bepa iyi chako iwewe kubereka nemwana wemunhu chete ndozvinangwa zvako. Kuti mukadzi wako wakamutora here nekumuda mukadzi wako? Indocha munhu unoona. $80 zvakabhadhara kubva 2013 kusvika nhasi. Hakuna kuchinya kana kudada kunodaro. Ndichikutarisa hauna chunhu chauinacho chakutuma kuti uchinye kusvika paextent iwe tochishaya. Zvipinge chaizvo apa chawakaendera kana wakangozvicharwa uri kubva pari. Mamichaji ari kuzivikwa Musha.
musha. Mumusha menyi. Mushishandisa munzira dzipi? Takatangomupinzawo mumusha kuti somukwasha tachiwirirana kuti asi nokusingabvunzwa ngesakanda uya kwamuri. Vaichaja vachiona vaitotaja jere varwara. Akanga ari ma-US here aichajiwa pa? Anga ari aya mazimidhora anga ari ma-US. Anga ari mabhondi. Ndokunga zvino akushaya kuti kuma-US akada kukupai ari kushaya kuti anenge achitaura nezvazvo. Patoda kuti mutigadzirisirewo. Iwe urakuita kugare mhuku kana nemwana womunhu 12 years. Mari yakabvisa pa ikwane $3. Vana 2 nemwana womunhu kuna zvinhu zvakadaro. Unoendesa vanhu vatatu kudado madhora kuna matopedza ira ikana kukura. Muratidze list kuti anoriziva here. Rake ndozvati achisina. Ratoendesa kutoero. Ndimeza foje. Hariko. Nokuti list rako ukange uchiriona apa nokurovesa hani. List remarovo. Uchiriona apa nokurovesa hani. Ndiro. Ndiro here. Ndiro. Zvawakabisa zvakamakwa zvitatu. Ndizvo here. Ndizvo here zvakamakwa. Uchibva pano iye zvino tichiita go through iswe kumari yaunozwisisa kuti zvii zvatikutaura nezvazvo. Pano pakanzi mombe hadzichinji, saka ndopanoda kubva ndaenda pane mombe dzisingachinja. Zvemadzimari aripo nhasi aya anoda kuchinjwa, value yanoiswa in-US kana kuti in-zig woinzwisisa. Iyi mari yedu yenyika yaishanda apa 800 kurati nhasi i-800 zig here ku-US imari and vakadai vakangochiti no nokuti hapana chawakaudzwa ukaita chingakutsamwise kuti pa12 years tifunge kuti wakuchinjirwa kapi. Kuda kuti ivo chete yezvino vaite receiving, vaite go through vachichaja pfuma yavo vodzoka pano musi wa17 nepepa rakatabwa. Iwewe musi wa17 wacho iwoyo unenge uchiuya nemombe mbiri pano dzatinosvika tichitarisa palista kuti dzabva papi dzabhatare chii 600 years. Iwewe pawakanzwa kuti upenda kudare kwamambo nenhau yemarooro wauya neinasi. Zvanzi ramambo wakanzwa kuti uri kuya kuno kudare ramambo watakura chii nhasi uchiuya pano padare. Vabereki vako vari ku komai vakashanda masangana vanhu vachisheya doro ipapo kunozvipetika mabasa akaomerana
Mudhara akataura anzwike. Kushaya kwakaita mai havana kutora umwe mudzimai. Kuratidza kuti chinhu chakakosha zvisingagone munhurume vazhinji kuti ararame asina mudzimai. Iwo wakangogara chete nemwana womunhu. Yanganani kuno, aiwa, yanganani uko, aiwa, nyamukani mbichana, aiwa. Ndobasa iroro. 12 years wabhadhara mari panapa $80 nemwana womunhu. $3. Tikaiweka nhasi kuti chii chatiri kutaura nezvacho $3 tiri kuendeni. Pana kwatiri kuenda seamwa 2 mombe musi wa18 musi wa17 sorry musi wa17 October pamunodzoka kudaro munodzoka pano kudaro mochinja ichi chipepa ichi chiri kunoshanda nemombe dziripo apo. Mombe haichinje. Mombe imombe nyange ikaita 40 years imombe chete. Saka ndopandanobata pane mombe apa ndiri kuda mbiri togadzirisa zvimwe zvese izvi tichizviisa mumari dzavanonzwisisa vasakunzvengei nekuti wanzi mari kuita sei sei. Next report.